sakili phela lapha singaba emhlabeni umoya wethu thokoza sicabanga umuzo zayo sicabanga umuzo zayo sakili sakili phela lapha sifuna umuzo sithele Siyoni inkosi ekhaya kube phakade ekhaya kube phakade yokuthula yokuphumula kazathi ngingapha ngiphumule khona mina ngiphumule khona Tula moya wami inkosi yakusi sokuhamba Ngethanda ukuribingela lonke ngegama lika Jesu. Toda ukuchingamidzai muzita ra Jesu pachirongwa chino chepadare. Toimba makomborero kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Tisatapinda munyaya iri kupisa, dziri kutsva muzuva ranhasi. Regai tinamatiriwe naHumba 01. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga. Masikati ano eSabata. Toda kukutendai. Tine nyaya dzatiri kukurukura pano. Asi nhau yetakubata haina kujairika. Tiri kukumbirawo ruzivo runobva pachigaro chenjemudza. Varume vari panapa vachataura. Asi hatigoni kuexhausta nyaya iyi, inoda imi naMweya Mutsvene. Tibatsirei pachakurukura. NdiJesu Kristu tenza ndokunamatai.
Amen. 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 Thank you very much. Ngati mbokwazisa. Tinotenda. Ndafara kuona nyamu vari pakati pedu vakagwinya. Ngatangire pana humba. Tukwazisai wateereri nezuva rino reSabata rakanaka zvakadai. Ini ndinonzi Charles Makombe, ndinobva kwaRusapi. Tinongoramba tichitaura nyaya yenyika nyoro. Ndekuti ndiko kunyika nyoro. Zvinotaurwa nana Nyamuziwa, aiwa ngavataure zvavo. Isu tinobva paRusapi. Ndoda kukukwazisai nemuti wakatsananguruka wekuti tine nyaya isina kujairika. Mwari atibetsere, akubetserei pamuchateerera. Amen. Amen. VeRusapi vanoti makadini wanhu waMwari. Tisu wanhu wacho. Indoitwa Nyati Tsikada. Ndozita rangu ndopinda paWestgate paya. Ndiro yeRusape iko ku42 kokuya. Mwari aropafadze nyika yeRusape nenyika yeZimbabwe. You are being blessed. Amen. Vana vaMwari vamwanhu vari kudada chaizvo nekwanobva. Regai ndikutaura isi tinobva kuTokyo pamutokoko tiri mabuja chaiwo. Ndisana wazukuru waNohore Kashumba ndoitwa Pastor Michael Gube Ngwaru. Ndinofara kuva pano. Tinotenda kuti maita mukana wekuti tikurukure pamwe chete. Komborerwai. Thank you so much. VekuTokyo. Zvinyuwani. Ndafara chaizvo. Indoitwa Gospel Mudoni. Ndobva kwaRusape. B42. Nyika nyoro zvakare. Samaita tikangokrosa Samsung. Izvozvo hazvichinji. Tinotofamba chimhoreswa Samsung mamuka seita zvatikasvika munzvimbo. Toda kutenda. Nyaya yatinayo muzvara nhasi ichadamo ndofunga chingoti hamene mufundisi. Discussion ngoti hamene mufundisi. Musoro wenyaya uri kutiwo handidi madzimai anoparidza. Handidi vakadzi vanoparidza. Ndiyo nyaya iripo muzvara nhasi. Tangai mambotitaurira kuti nyaya yedu irikubva pane munhu akanyora kuti kudini. Nyati. Kwanzi hanzi munyoro yaari kuti hanzi ndiri kupinda pachechi muno muHarare. Ari kuti tane mavhiki matatu. Rekutanga ndakashingirira ndikamira ndirimo pakaparidza munhukadzi. Repiri ndakashamisika munhukadzi futi aparidza. Retatu ndakazokurirwa ndobva ndazobuda. Zvino ndakanzwa vamwe vakuti hauna kuita zvakanyanya here, action yako yanyanyisa. Ndibatsire kukurukura nyaya. Ndakakanganisa here. Saka hot issue. It's a very it's a very hot issue. It's a hot potato. Yeah, it's a hot potato. It needs a theology. Then vanoita domocology waita vashoma. Regai titange tanzwa kuti what does the Bible say? Mavhesi anomboshandiswa. Votaura nemunyoro wacho. Anomboti kudini? Mairi andichaverenga kana matendera. 1 Corinthians chapter 14 verse ya 34 neverse ya 35 ndozorenga rimwe futi zvakare. Ndotanga neiri. Rotanze vakadzi ngavanyarare pakereke nokuti havatenderwi kutaura, asi ngavazviise pasi. Sezvinorevawo murayiro. Kana vachida kudzidza chinhu, ngavabvunze varume wavo kumusha, nokuti hazvifaniri kuti mukadzi ataure mukereke. Ndeyekutanga iyi. Yepiri iri kuna 1 Timothy chapter 2 pavhesi ya 12. 1 Timothy chapter 2 pavhesi ya 12. Inoti asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise kana kuti ave nesimba pamusoro pomurume, asi ngaanyarare. Ndiani akanyora zvinhu? NdePauro. Okay.
muda kuipa umba ndisayo ife kuna umba ndikoti umba anyatsogadzirira ndiani akanyora zvinhu izvi handidi kutanga kuna umba rekanditange kuna mufundisi. Yes. Mavhesi satairedi panyaya ine muchindau. Timboenda pamavhesi averengwa. Mumbotitsanangurira theological. Yes. Ndoda kuti samaita tinyatsonzwisisa. Eyo Paulo panapa ari kubva ataura in the first person. First person. Kachiti first person tiri kutaura kuti ari kuzvimiririra iye semufundisi wenguva iyi ari kuti handitenderi. Paulo haasi kuti sangano ana Peter nana Matthew wese wakati taane mutemo unoti, but iye ari kuti iye handitenderi kuti mudzimai ange achimira pamberi pewanhu. Even kwete kumira chete, kana akagara muaudience madzimai ngaange akanyarara. Kana wane mubvunzo paleseni iri kutichwa nemunhurume, iwe mudzimai hausimudze ruoko, unosimudza ruoko mumwoyo wozomirira makumba kuti baba paendenge ndine mubvunzo. Eyo inopindurwa sei nyaya iyoyeyo. So element iri kuya panapa tichanyatsoibika takuzviwerengura zvakanaka. Panouya element yeculture. Eyo kana tiri kudhila nepresent truth, this is another element inopa present truth. Kuti pasociety nemararamiro enguva yana Paulo mudunhu riri kutaurwa nyaya iyi, yaiwa a disgrace kuti mudzimai ataure mupublic, either kubvunza kana kudzidzisa. Wanhu wenguva iyoyo waisazvigamuchira. Saka Paulo arikuda kuti imi kuti tigamuchirike sesangano zvakanaka kunze uku, zive kuti tsika yemadzimai ndeye kunyarara mupublic, varume ndo vanotaura. Saka ndo zvatiri kuona panapa. Saka pane maprinciples ekutsanangura kuti vhesi rinorewei. Let's go deeper as we discuss. Tinenge tiri kuita unpack kuti nzwise definitely element ye present truth yoita element ye culture of that particular day. Yes. Ndabva ndaita dambudziko inini manje. Zvinoreva kuti vhesi hatifaniri kuiverenga mubhaibheri ndokuti ndezveculture iyi hatifaniri kuiverenga. Idzo mbiri dzataurwa naPaul idzi hatifanirwi kudziverenga ba, ndekuti zvazveculture. Ndiri kuda kudhifa zvataurwa naye. No. Because the Bible is intact. Rakanyatsotaura ndiri kuda kudzenda zveBible zvanyorwa madzimai musataure musichera. Hanzvere watsanangura pastor zvakanaka, but mubvunzo wangu ndabva ndaita maybe ucha mubvunzo une mumwe munhu ari kuteerera kuti vhesi torega kuiverenga kana ndekuti haichisina meaning. No, I think sorry ningiri. Mubvunzo ndabvunza. Look, I'm not arguing. Ndingobvunza kumubvunzo kuti kana tichinge tichiverenga tinoda kutsanangura tichiti kudini. Idare hamusi kuagiwa. Kunyange mukaagiwa Padare zvinobvumira. Ini ndoda kubvunza a direct question kuna Umba. Because vari kuti verse iri hachariverenga here. Muri kuti mimi vhesi iri ngatiritore literally sezvariri kutaura and apply it sezvariri kutaura. Let's not deviate from what it is saying. Ini ndine mubvunzo kuna Umba ukuthi Umba munodya nguru here? Handiti. Munonwa doro here? Handino. Kitsi munodya here? Handiti. Nyoka munodya here? Kwete. Right. Pane vhesi mubhaibheri eyo ndiwa waKorosi chapter 2 I think inoti ngakurege kuva munhu anokutongai pane zvekunwa nezvekudya. Are you getting the point?
kune makereke nhasi uno wari kudya nguruwe, imoti nguruwe oti aiwa izvo ndezve-Old Testament. Ku-New Testament kwakanzi chiregerai kutongana pane zvekunwa nezvekudya. Imimi ndo musingadye nguruwe, asi vhesi richiti hakuchisina bhaundi, chiregerai kutongwa, chingodyai sabata. Zvikanzi masabata ngakuregere kuva nemunhu anokutongani pamusoro pemasabata. Imi munochengeterei sabata, vamwe vachengeta svondo. Iro vhesi iri kuti chiregerai kutongwa pane izvozvo. Imi mukati imimi kuvhesi raTimothy rekuti madzimai asasimuke, muhamati izvozvo ndo zvatofanirwa kuita. Kokunguruwo uku kuri kunzi musatongwa. Aiwa, handisi look, tinoda kuti tese tizive ndiyonaiga kuti Bible rinomboti kudini. Kana Jesu achiti I am coming, ndine rimwe here zvendinochatsanangura afuti ndikati here pane imwe interpretation yandingaunza here. Kana richiti you are going to be judged, pane rimwe here vhesi randichaunza, you get the point. So ndiri kuedza kutsanangura kuti izvo, when you say it's a culture, toda kuziva tese, when you say it was a culture for that time, so that time yakapfuura, you know what I mean? What should we then learn from this verse? To me, it doesn't apply. That's what I'm saying. Okay. You know what I mean? Because kana Paul aitaura kuvanhu iwawawo vanhu iwawawo kusinaka tisu tiriko handika, what should help us? That verse cannot help us anymore. This is what I'm saying. Iro vhesi ira harichatibatsiriba here ndekuti raitaura nguva iyoyo. Get the point. Zvangofanana nekuti when Jesus says I'm going to come, isn't it? Kuna vasingatendi kuuya kwake hanzvere, but hazvimisi izvozvo. Get the point. Saka ndikuti but haugoni kutsanangura neumwe mutoo unoti izvo Jesu haso kana akati ari kuuya unotongoparidza kuti ari kuuya, kana akati kune judgment unongoparidza kuti judgment iriko is there. So ndiri kuti kuna pastor ngavatibatsire, wabatsire vateereri kuti that verse sekutsanangura kwemaita kuri very clear. Hakuna kana mukati aitaura kuvanhu wenguva iyoyo Paul, I totally agree. Ndokuti nguva vanhu vacho vanguva variko, Paul is no more there and Paul iyoyo vanhu vaiyo hakusina. Now that verse inotibatsira chii nhasi iri muBible hainabva, and two chapters dzataurwa dzakangotaurwa dzinobatana. Okay, the same. Okay, but where mfundisi was coming from Umba is to say literally tikatora zvinhu zvazviri, there is a deeper understanding of that chapter. Ndinoda kuzibatsira nekubatsira wari kuteerera, hatisi kuramba ipapo. Inini ndoda ndachiteerera pfungwa dzavo dzataura kuti ndo pandifunga yacho. Paul anombonyora, I think ndi Paul anonyora otonyora kuti kana makubva uko mugondigira bhachi rangu. Honestly, okay, bhachi rapinda papi pazvinhu zvatiri kutaura. But kana kariri bhachi akanga asiyazve. But anoda kuti somebody auye naro. Hapana chakamboipa ipapo. Exactly. Hapana chakaipa. But you can't give another interpretation pabhachi. But haungaite maridzo ipapo pabhachi. You can't. You see. So nyaya iri kuitika yevakadzi vari apa nepapa inyaya iripo yekuti vakadzi ava vari kunzi ngavanyare. Okay, now vakadzi vari kwa ari kunzi anonovhunza kumba, murume wake haendi kuchechi. Inzwai sachigaro. Peter akatibatsira. Dai kuri kunzi Peter anoera shonga kana nyati kana humba, daiti aiwa humba makaita henyu nevhesi ramakazonyorawo. Wakanyora kuna eyo ndi 2 Peter. 2 Peter chapter 3 kubva pavhesi 15 na16 zvikanzi pane zvimwe zvakanyorwa naPauro zvinonetsa kunzwisisa, zvekuti vasina kudzidza vanozvimonyorora pakurashwa kwavo. Are you getting the point? Vanozvimonyorora. Magwaro aPauro aconfusa vanhu vakawanda wagere nhasi, and most of the original audience yaakanyorera vamwe havana kutombonzwisa kusvikira vamwe vakuru vekuchechi ana Peter wati regai titotaura vanhu ka kana muchiverenga Pauro ka werengai with an open mind. Otherwise mukatora every statement yakanyora literally. Are you getting the point? Munogona kurasisa cheche and you can misapply it. Like for instance,
I think wateereri munoziva vhesi rinoti iro hatichisiri pasi pechinyi pemurayiro taapasi penyasha. Kune madenominations upon denominations ipapo vanobva kuti mitemo ine gumi yakadini hayo hatichisiri pasi payo taapasi pechinyi pasi penyasha. So kana muri kuuya pekuti handidi kuti wakadzi wataure mucheche wagotaura kumbaka, you need to take some of these things with a pinch of salt and go beyond the surface. Ukada kudhira nesurface theology pamawritings apo unoya netheology inotosurprise Paul wacho kuti ndozvawakazotenda handizvozvondaitaura izvozvo. Inyati ini ndanoda kuti nditi pamabvunza paya muchiti baba vanenge vasiri kuchechi ari kundobvunzwa ndiani. I think that's really the key area which can then bring us to our story. Yekuti uyo ari kuti ndakashingirira first meeting mai vachiparidza, then second meeting again ndikati shingire yechitatu zvakandikuona ndikaita sei ndikabuda. Maybe you want to interrogate kuti chii chaitika apa. Why is this man finding it hard kuti agone kuteerera a woman speaking? Ndanonzwa pastor vatsanangura the cultural context that may have been prevailing panguva iyoyo, which to some extent may also relate to our set somehow mildly. Kuti kana takambopa uri muenzanso kuti kana murume ari from a disposition yekuti ndinopa instruction in my home, I'm in control in my home, ndinodzidzisa mhuri yangu, ndofundisa mhuri yangu, when that role is somehow reversed, if you want to look at it from that context, what is it's reversed. Kuti tikatora from context yekuti munhu ari kuparidza ari kufundisa mararamiro evanhu, pofundiswa nemunhu who ordinarily receives instruction, ndikuona sekuti maybe pamwe ndo pari kuita dambudziko muchinda kuti ari kuti munhu ari kutaura pamberi apo under normal circumstances ndiye anofanira kuudzwa zvekuita. How can they then stand pamberi pevanhu and begin to then teach? So I think kuti ipapo ndo panogona kunge pari kuvhiringa, and maybe pamwe is coming from a cultural perspective kuti madzimai vachanzwa kana baba vari mukuru wemba, saka ini ndichataura. Saka how is it then possible kuti at any juncture or any passage of life munhu wechidzimai kana munhu akafanana nemudzimai wangu angamire pamberi papa achinditaurira zvokuita, achindiinstructor behavioral change? Ndikuona kunge it's an area that we may also want to discuss. Okay, maybe mfundisi atipa clarify hatinzwisei eyo conduct chimiro chemadzimai kubva time immemorial kuya kunoko. Are you getting the point? Eyo madzimai anenge akaitwa eyo relegated to second class citizens, and it was very very hard and harsh in antiquity, ku primitive times. Kwa munhukadzi was the equivalent of being nothing. And your voice, you were property. Your voice was not needed. Your opinion in public was not needed. In terms of census, you were not counted. And this is the environment Nana Paulo. Are you getting the point? I think kunofanirwa kuine wamwana mai wakada kuti simukei wakutogwa women liberation yenguva yavo wakati munotikanganisira chechi garai pasi. So you can find kuti zvenge zvakatiomera during that particular time. Saka in this day and age kana taakutarisa zvinhu zvakaita sematsamba akaita seiwayaya, ndaikumbira pastor memaudza zvakanaka tikatimboexhausta kuno, so tiri kuitira vateereri even tiri kugona kuunderstand, but tinoda kuenda kuvateereri broadly. Handirika kuti izvo chekutanga ndechekuti Mwari achisika vanhu, isn't it? Munhu akanga ari patop murume, is that correct? Right? Secondly, paakaisa waprofita wangwari warume, the 12, when he chose the 12, akatenda pamunamato kundochoose the what?
the 12, isn't it? My disciples, guys. My disciples. To the children of Israel, isn't it? The 12, the tribes, they did what was the context yamwari in that creation? You know, because pastor wakati that area kuti mwari ndo zvaironga here kana waina idea tonzwisa from there. Wana waIsraeri wakubuda muKenani kwakabuda 2 million people, if I'm not mistaken, but it was men, children and mothers were not counted. I think almost, but Saka, what was the reason for that? Why God was creating nemutu wakadaro? Get the point. It is also change zvaita sei. Okay, basically what maybe Mumbai is saying, did God? Okay, vanhu, whether arikuti madzimai aende second class. Arikuti madzimai aende second class. Is it the plan? Because ndakakunzwa muna Genesis patakamborekoda imwe musara nyaya yekuti we are equal. Yeah. As a starting point, men, female, male and female, we are equal. Trozo separated by my duty. Yes. Before God. Maybe you can start from there. Again, depends the previous thought. Saka tukubata point yekuti madzimai were relegated to second class citizens. Saka inogona kuinfluencer munyori uyu sezva mataura kuti iye anotoona madzimai vari vanhu vasingaite matter, but isusu we matter to women, they don't matter to us. Okay. Saka isu ndisinotaura iwo ndo vanoteerera nekuita chimwe chinhu chinogona kuinfluencer munyori wenhingi iyi ndeyekuti izvo zvakanyorwa mubhaibheri kuti mudzimai hadini kuti ngaanyarare asamire pamberi pevanhu achidzidzisa. Remember kuti kwabva kwarohwa a sweeping statement panapa, haadzidzise, haamire pamberi pevanhu, haataure, kwete kungoparidza. Isu tinongobata pekuparidzaka kutongotaura, haafanirwe kutaura, not only kutaura, haafanirwe kubvunza. Mudzimai anoexercise right yake kana akumba kune murume wake. So uyu anyora ningirini problem iyi munhu ari kuti but mubhaibheri muri kuti ndo mutemo wacho hazvitenderwi. Saka kuti achizoenda kuchechi achindoona murume mukadzi akamira papulpit kwaari it's like sangano, fallen is Babylon the Great. What nonsense are you doing? Hamuna kuerenga here Paul achiti hatifanirwa kuitwa. This is where this gentleman may be coming from. But tochienda pa order ya Mwari ye creation. There are clear positions that are gender. Very clear. And in the E, kuwa a priest and nekuwa a high priest. Those offices dzaimirira Ishe Jesu Kristu as a person and as a ministry. Mwari nebhoni ndokuchuza kuti mapriest angu inini anenge achiuya ari males, high priest ari male, because wari kumirira the high priest ari kudi ari kumusha kumusoro kudenga Ishe Jesu Kristu. When you look at the office of a prophet is not a priest. A prophet is a preacher. And kana prophet ari preacher ari kutaura kuvanhu and achimirira vanhu kuna Mwari, Mwari achitaura kubudikidza nemuprofita kune vanhu. You will agree with me wadare nemi wateereri kuti kwenkuine maprofita echikadzi akamensheniwa wakamensheniwa mukati ana Yuda newamwese wakadaro. Yes. Munodere kundiudza imi sewateereri newatariri nemi wadare panapo kuti munhu anodaidzwa to the office of a prophet kuti agoti zi kuchechi. No, that will not happen. A prophet is a preacher of that. And Nathan wire, and Deborah wire. They would make statements to Israel as a woman because she was a prophet.
hakuna kubvera kwakambolistwa ningirikini muprista wechikadzi. The Bible is clear on that. When it comes to priesthood, yenguwa ye Old Testament, iningirikini, yenguwa rwarumi, but now in the dispensation of grace, Bible barati iro, you are a holy nation, a holy priesthood. No male, no and a poor ovati, akusina mukadzi, akusina murume, and what have you. So you need to broaden your scope of scripture than to make theology on one passage, and especially from one book and from one author. Hey, nyati, munyoro paanyora, ndikufunga kuti why refuse women to preach? Maybe ari kubva neengwe yekuti vakadzi vari kuparidza havana chikafu, vari kuparidza mbodza. Okay. But hakuna varume here vasina chikafu, vari kuparidza futi mbodza. Right. Thank you so much for asking that question. Ini ndofungira kuti chingwa achina basa nekuti gender. Okay. It's more for what God has chosen. Kana tuta chingwa chekuparidza in your case. It's how what God has defined as instrument yawo for that particular space. And I think kuti pastor pakutsanangura kwavaita vatsanangura two functions dzaitungamira vanhu. Anzi kune maprista nemaprophets. Maprista ndo atsanangura kuti Mwari vakati male, and they essentially male. But my prophets, we are seeing Vana Deborah, Vana Hilda also participating as the prophets. And you find that even in the New Testament, you still find a few that God has desired in an instructive office. Vari madzimai. One our Philip 4. Yes. Those were prophets. Yeah, vari madzimai. Maybe pango da kuti pango a bit troublesome. Ndofunga mvunzo wenyu what iwo hakuna here vana baba vari kutaura vasina chingwa. In a patriarchal society, baba havambofa vakashaya chingwa. Even in his nonsense pakutaura. Vanenge vari kutonzi munonsense imo mutsvagai zviri right. Saka I think kuti pamwe pacho handi patriarchy here iri kutikonzera kuti ti create ma filters in our ears. And remember chati kuti patriarchy inogona turikungoti patriarchy it's a system, it's a family system iri male centric inotungamirwa nevarume. And the Bible is essentially most of it also is male centric. Correct. Iri kutungamirwa nana baba guiding and leading. And pamwe pacho ndofunga tikasawa balanced, we may run into problems where we build societies that don't grow and develop to what they are supposed to be. Women, when God created, vakasika mdzimai vakatanzi ndokusika mubatsira akaita sei akamukwanira. And if God then chooses that a woman as an instrument of service, ingava dambudziko ripi except that we may be using filters kuti tisanzwe pakutera. Maybe pamwe pastor anogona kutibatsira the philosophy between the balance ingaitika between the modern Christian and the patriarchal system. Is it an old system kana kuti it's a system that still prevails? Noti vhesi ataverenga rati ngaasave nesimba pamusoro pomurume, ndo pandaverenga pa yati ngaasave nesimba munhukadzi uyu ngaasave nesimba. Kuparidza tingati mukadzi aita simba here kuti ndiMwari vari kushandisa a vessel to pass instruction. If you look at it from that perspective, tingati here saka mukadzi andipa instruction kuti ndiMwari wachoose a vessel to use. Yeah, I have a very difficult to understand. Yeah. Because this is a difficult subject. Yeah, very. Why am I saying so? You can better digress same church. Let's go to the world. All the world wane dambudziko rekuti ndio vari kutonga varume. Madzimai have no chance. Mungawo in any system, mungawo kumabasa, there is an outcry yemadzimai kuti waendewo pai pamusoro. I think zvinhu zvatoverenga every day. Magovernments ada kuedza kupa even a quota yekuti madzimai arifanira kupinda akati fanika medu muno wakatochuza makota
kuti kunoda kuita 50%, but not 100%. Yeah. You know what I mean? Yeah. Kuti kuite mukadzi wepresident, you know what I mean? Worldwide, yes, some countries wakamboita, and you get, but it's very difficult. Why? Because of this nyaya yatiri kutaura panapa. Mudzimai pachezvake, you know what I mean, is an instrument yaMwari, you know what I mean? But God also sent some parameters, you know what I mean? Ndosaka uyu muchinda uyu ane dambudziko. Maybe akaverenga that just chapter, I don't know. Okay. Get the point? Okay. So what are we trying to come up with? Culture. Every country in a culture. Nguwa Paul inge ni culture. Isu tune culture. Yeah. Muslim world one culture. Western world one culture. How do we then meet in the line? Because the Bible is very clear on that one, isn't it? How do we then solve it? Kana zvakadaro. Tombosiya culture. Tomboenda ma-governments aya. Iwo medu muno ngatipota wa medu muno muZimbabwe muno. Wangani wari mu government madzimai? But Okay. kutaura pamberi cheche Ndenda kucontrola here. No, the way I'm trying to bring Andrea, Yeah. ndira kutaridza kuti issue iyi even munyika irimo Yes. but ne problem Yeah, yacho. yeah. And Tisatati muzvikaba church- kuparidza, Yeah. zvinotikana muchechi manje Yeah. Andrea. Yeah, ngatidzokere muchechi Yeah. umba. Yeah. Tine kids section, ma-pathfinders machichi. Yeah. Achadzidziswa nani? If men are the only ones who are speaking Yeah. in church, To whom do they want to speak? Which public do they want to speak? because it then becomes a problem, because it is not a matter of crying for the pulpit. Yeah. Because it seems with pa pulpit ndo pane Ndopane nyaya, nyaya chete. but kune other programs Yeah. dziri kubatwa futi nemadzimai vachitaura futi muchechi. Zvine substance. And then it is going to affect us at every level. Yeah, muri kuona inini handisi kuramba that fact. Ndiri kuedza kutsanangura zvakanyorwa nemurume uyu. Right. Tichitora futi generally wherever in the world, Yeah. isn't it? But coming into the church, I have no problem. Nekuti mukadzi aparidze. I have no problem. Akaparidza ndikapinduka, that's good for me, isn't it? But I think uyu murume uyu was looking at a principle, isn't it? Not kuti anything else. Okay. He was looking at the principle yeBible. Maybe kuti arinzwisa here, haana kurinzwisa here, that's another thing. Okay. But the principle iri kuti mudzimai ngarege kudini? Ngaregeze kutaura. In fact, ukarega futi kuna ndibuti batsiri pastor. Inonzi madzimai zvise pasi paurume wenyu chaiwo, you know what I mean? Yeah. All those. Now, Paul ari kutaura one other thing. Ukachitaura, you can't then twist that one yekuti madzimai zvise pasi penyu paurume wenyu chaiwo. That's a clear statement. So ku women's program Yeah. ine madzimai, Yeah. men should go and preach there. If we are to take pfungwa yemuchinda program yemadzimai, murume ndiye anoenda futi kunoparidza. Ndipenda jump in a little bit. You know, mukaona manyorerwa akaitwa Bible. There are places where the Bible is articulating principles, and there are places where the Bible is telling us my experiences, ne practice. Wazona ka? Uchaona kuti principle iri timeless. Kubva kuna Adam kusvikira kwatiri and beyond, even into eternity. Principle inoramba iri principle. You get the point? Yeah. But practice iri time constrained, and during its time, that's the reality. Ndo chokwadi chiri kuitika, and munhu wese need to abide by this practice. But problem ye practice ndeyekuti it becomes outdated. Iye noizi mukamutsa anasekuru ngwaru wazvara madzibaba edu isusu wakazvarwa kuma 18 uku, kuti waone munhu sezvo makasunga tai kudaiwo wanotofunga kuti tsvaka aishabu tiri wenyoka, munhu ari kurumwa nenyoka. Hakuna chinhu chakadaro. Muchiona manje kuti tikange tiri vafundisi muno muHarare muno, kwine maelda aitogara aine tai dzaigara muvhestiri. In case mwe munhu anoya asina tai,
waine mabhachi ekutoti ukauya sungaitai. So people have a tendency of Christianizing practice. Yobva yaionekwa kunge it's a principle. When we look kune zvataurwa naPaul, this does not apply today. Practice yashanda munguva yake zvaishanda kuti mudzimai haatauri zviye zvokuti unoenda kucheche mamboungana kudaiwo ana baba vachiita business vari wega. That was for that time. It's a practice, it's not a principle. It's not a timeless principle. Hey. Ana Deborah waitaura wani, ana Hilda waitaura wani. What is the problem yekuti munhukadzi ataure pamberi pevanhu? What's the problem? What is the issue? Is it content counter handisi kuda munhukadzi? Because musoro nyaya yati hanzi handisi kuda, iye haasi kuda. Haasi kuda munhukadzi. Is there a problem in delivery, in content? Dai renge riri voice rechirume, maybe iri an audio. Would he have a problem? What is really the issue? I think kuti ndopanga pakutara makombe. And Pastor, I'm not so attending where I asked for a balance between patriarchy and Christianity. This woman for me is not deciding to take space. Yababa mumba. I didn't get that. I thought kuti I'm going to space yake as a woman, and all that is happening. Are could deliver a lesson, are could deliver a sermon. What is the problem? I think umbambo da ku wambo franeko kana tuna patriarchal society. Chirungu hacho chibaturikeza kutaura kuti tiri kutaura ayo ne society iri kutongwana na baba. Ana baba ndiwo wamwe ana baba ndiwo. Nzwisisai sangano arirarame in isolation of society and the culture iri prevailing in society. Whether tiri kutungamirwa naMwari wekudenga sekutungamirwa kwavanotiita vachitaura nesu mavision nemadreams nechinchi and so forth. But God also understands we are human, and as human beings vari kuchurch we are part of the greater whole of society. Ndosa kuchiona kuti even the way vanhu vanoita music yekuchurch ine nodzerwa nezviri kuita panze. Kana tiri kuenda kuleadership uchiona kuti tiri kuleka maleaders echidzimai muchurch muumba wabhota ndo zviri kuitikawo futi chinyi kunze. Saka we have grown mukati mesociety inoita prize and value munhurume iri male dominated. Bible riri kunyorwa nevanhu vari male dominated, vari kuona through the lenses of a man and interpret life and reality based on kuti vanhurume vanoona sei. Ndosaka uchaona kuti even it would have been a challenge if dai takaita mumwe mudisciple mukadzi, mumwe apostle mukadzi and whatever. But even ana Jesu nguva yake, he understands how difficult and hard society is, and then he fits in that as we move forward and forward. So tingati society is going through some social evolution where we are coming from a point where a woman is nothing, and we are beginning to see mudzimai in the true light. Kuti in the beginning Mwari akati ngatisike munhu akafanana nesu, akamusika mukadzi nemurume akafanana naMwari. Mudzimai munhu waMwari, murume munhu waMwari, takafanana naMwari. There is no one who is better. Kana muparidzi wechirume ari papo, kana wechikadzi ari papo, there is no better gender on the pulpit. God has never taught us that. Ndoda tine vanototi kana kuti vaiti mukadzi akasimuka kuparidza vanobuda voenda. Some wakatoona kuti mukadzi ari kuparidza, then they don't even come, they don't attend, versus what mfundisi. But there's no better gender. There's no better gender. Nyaya yatiri kudhila nayo is not easy. Watere, I do not need very clear on that one. It's not easy. Chechipiri ndechekuti whether aparidza kana akasaparidza is not sin. Ikantaura ipapo handi chitema. Mukadzi anofanirwa kuparidza. But chidambudziko riri kuitika harisiri remuZimbabwe chete. It's worldwide. What should we then do
nedambudziko iroro. Jesu anouya dambudziko riri papaya. Ndekuti nyaya yekuti iye zvinezvi tinoziva kuti muchechi medu ngatimbotaura medu imimi. Kana munhu wamwe wane pfungwa ine murume uyo yataurwa neuyo haasi one wakawanda wanoti kana mudzimai amira pamberi apo anobuda as a protest or they're making a statement pakubuda kwavo. So haisorovheki nematauriro etiri kuita panapa inosorovheka nekuti kana vanhu vapinduka. Tinopinduka papi? Tiri kupinduka pekuti mumwe nemumwe ane chekuita neruponeso kuti aponese mumwe munhu nemashoko ake. Let's accept it. Mudzimai ane kodzero yekuparidza, that's for sure. That's for me. Ane kodzero yekuparidza. Mudzimai ane kodzero yekunamata. Mudzimai ane kodzero yekudini. But tine maroles even. Tine dambudziko rekuti can you then point mudzimai kuita an elder? Kune mamwe masangano edu wakapoinda. Now muno Zimbabwe culturally we haven't had that problem because havatombosarudzwi. Kune dzimwe nyika varusarudzwa in the same church, same beliefs. So I mean, so we've got a problem. It's a serious problem because sangano rimwe chete rine zvakasiyana. Okay, you don't have a problem. Okay, with I shall want to address that as Please support. Let's not kungomira panyaya yekuti kuparidza. It's a broad way. Yes. Tine zvinhu zvakawanda varume zvavari kutadza kudini kuita adapt kana pamira mudzimai. Okay. Get the point? Yes, I'm understanding you because ndatombonzwa pachitaura kuti kutori nevamwe mukadzi asimuka kunoparidza kutoriwo nevakadzi vanotobuda muchechi. Okay, I think somebody was going to talk about, but I'm going to talk about. Ina handisani ndazviona hangu, you know what I mean? Kuna wakazviona ngawadini? Ungawabatsira. Tiri kuedza kubatsira kuti with this problem in hand, what should we do? Yes, ndosaka taisa Padare. Because we are trying to address this man as well as address other men. Yes. Who have issues with women who are preachers. Yes. Or who are preaching. Yes. Or who are sharing the word of God. Yes. The reason why I was saying that, because I saw it both ways. One, I saw it, ngatiboti ku America, isn't it? Madzimai anoparidza. Okay. No issue. Ku America, Zimbabwe. Yeah, mira, ku America, wanoita maelder madzimai, no issue. Takutaura culture manje, is what I mean. But culture yemuno manje is different. Women preach in Zimbabwe? They do. But they can't be elders, you know what I mean? But tiri kudhila nenyaya yechinyi. Ini ndikutaura dambudziko generally. I'm not zeroing on this one only. Ndikutaura dambudziko rinoita varume when women wadini waine zvigaro waine zvekuita. You know what I mean? Kuna vanotambira, kuna vasingatambiri. Okay. Ndikutaura broadly. Right. How do we solve it? Yes. Let's Nenyaya manje. Kuti now if this dambudziko really widespread, how then do we solve it? Tina Pastor Nanyati. Yeah. Let's try to solve it. Ndanzwa the narration yati iyo reason why yauya kuPadare ari kuti kune vanhu ari kuti you overreacted wabudirei. Kwandiri zvikutotaura kuti they are contravisions. Yakuti vamwe ari kuti it's not necessary for you to take such a drastic action yekuti ungabva you would walk out, because walking out really you're making a statement. It's a very radical. You are saying that I cannot stand this. If you listen to him, he says kuti ndakashingirira pekutanga, and the second time ndakamanikidzira kunge ndiripo, the third time he couldn't take it and he walked out. Radicalism. Saka, is it an empowerment issue? County ndambobvunza baiba ndichiti pamabvunza muchiti ningekiri nyaya content kana hakuna varume vane content yakasvava here. Inini I was of the opinion yekuti if it's really a spiritual issue and taenda kuchechi kuti tindonzwa Mwari vachitibatsira pakurarama kwedu kuti nepatinofanira kuti tichinje, to what extent is the message iri kubva kuna Mwari influenced by the gender of the delivery vessel? Munhu ari kutaura kumberi kana ari kutaura kwatiri iri message coming from the Bible, to what extent is that really influenced by their gender? Except to then say kuti maybe pamwe the context, the way you build information, the way you then transmit information may obviously be gender inclined depending on the person.
there's the person aspect as well as they deliver the message that we get. But can we then therefore then say that amounts to then saying what men are now surrendering their space as heads of their families and heads of whatever facets of life? I don't think so. I think what we may be conflating issues by then bringing issues of ordination, issues of societal arrangement, and then bringing it into a simple issue yekuti mai vari kupa an instruction ekanto vari kupa dzidziso kumamisha vanatete havatauri here mumatare kana pari kutongwa nyaya vanatete havapo here pfungwa dzavo kana mai havatauri here kana mbuya havatauri here. I think kuti once you then begin to interrogate realities as there, you notice that women have a role in society. And they then come into church to then say kuti ngavanyarare and ngavandobvunza varume vavo kudzimba. I think we are being hypocritical, we're not being very truthful. Both society works with both genders and it gives balance. And the church doesn't work outside the structure of society. If society accords women privilege and the position that we're going to influence, surely even in the church they should be able to participate. Wabvunza kuti Mfundisi toita sei toita sei yafamba ya yes toita sei nenyaya ishi. Yes, I'm glad kuti umba wabudisa pfungwa. I think dziri mune vanhu vakawanda. Are you getting the point? But how do we deal with this? This is a matter of policy. It's a governance issue, apart from just being spiritual. It's a governance issue. And it's also structural. And it's going to solve you on the basis of understanding kuti chatinoti cheche chi in terms of structure, in terms of policy and principles, in terms of social order. And order. Are you getting the point? Yeah. Right. Church is greater than our individual selves. Kana taungana tichinzi tiri Mandara Church. Mandara Church haina kukwana pa Adventism iri one as a congregation. Kuna na Highfield, koita Zimbabwe, Malawi, koita world body. Tova dati the world church of the Seventh-day Adventist Church. Now, chino the Seventh-day Adventist Church each. Chino raniwa say. Now, kune ma policies, ne ma practices are agreed upon as a corporate body. Inonetsa kuti munhu ati iye ine handidi kuti mudzimai amire pamberi pechechi achiticha. Now, tochizobvunza isusu manje kuti, is that the position of the world church of Adventists worldwide? Kana kuti I position yako uri one. Isusu sesangano rino iri hatitenderi individual positions to override the corporate belief and system ye church. So how do we solve it? Ngati solve pakuti as the Seventh-day Adventist Church, what is our position on women's preaching as a world church? Hatina problem. Iwewe kana uine problem izozo, you are at liberty to walk out. Are you getting the point? Uri liberty yokuti inina walk out, it's okay. You can walk out, but would prefer kuti kana uri musabata gara pane mamwe masabata tichiterera shoko richibva kune chinyi kune mudzimai uyu. Hatitendere kuti munhu auye nerule yake kana on congregation yekuti isusu pacheche panapa hapaparidze munhu kadzi. That is a breach of policy. Azvitenderwe izvozvo. You are now operating like a congregationalist yekuti mitemo yenyu ndeye pacheche ipapo inoapply pacheche ipapo. We are a world body. Seventh-day Adventist Church is greater than a local church. We are a family worldwide. Tinotungamirwa nema principles are worldwide. As a matter of fact, regarding bokubvunzo, as a matter of fact, akanyora steps to Christ in there.
Munhukadzi. Akanyora Desire of Ages ndiani? Munhukadzi. Ere tiri kudistributa Great Controversy. Ndiudziye kuti mharidzo ichaparidzwa nemurume inodarika Great Controversy. Ndiani ari greater akanyora Great Controversy neachaparidza from Great Controversy. Don't you see kuti sometimes pane it becomes some kind of theology it borders around nonsense. Actually it's nonsensical. That theology it doesn't hold water. Kuti iwo uri kuparidza from bhuku rakanyorwa naRuth, woti Ruth ngaregere kumira papulpit, asi iwo ndochaparidza Ruth. Mai wati wakanyora Great Controversy, Desire of Ages, wotaura kuti iwowe uri nani kundomira papulpit kuti Desire of Ages anoti uchikota munhukadzi. Don't you see kuti sometimes it's silly man, but seriously it doesn't hold water. Yeah. Tested against our civilization today. Varume vanoti wakadzi wamire papulpit ka, I think that is backward, sure. Fine. I think let me put it this way. Just put it to Thank you very much, Pastor, kuti taadresa nyaya iyi the way he has presented it. Chikonzero ndechekuti Mwari wakasarudza that vessel kuti inyore mabhuku. Amen. Exactly. Saka you can't ignore that vessel. Ndada zvaataura kuti izvo ivo uda kundotaura pamusoro pespirit of prophet yakanyorwa nemukadzi, but hausi kudawo mumwe mukadzi kuti ataure zvakataurwa nemukadzi uyu. That becomes confusion. Since we are not a church of confusion, tiri church rine policy, you know what I mean? So ndoda kuti kunemu akanyora izvi, please go and readjust yourself. Follow what the church principle is. Ma guidelines church aripo. Dai Mwari angakukomborere as you are going to adjust yourself kuti uite suit nodiwa one line. Okay. Umba muna mutuo ndimufundisi. Because umba apa ataura zapasa. It's very powerful. Inzwai vana vaMwari nemiwadare tichivhara kudewa. 1 Corinthians is it chapter 12. Inotaura nema spiritual gifts. Inotaura kuti mweya mutsvene unopa ma spiritual gifts sekuda kwavo. Correct. Are you getting the point? Vamwe vachaita waparidzi, vamwe vachaita wadzidzisi, vamwe ma-administrator. Who are you and who am I kutaurira mweya mutsvene kuti musape chipo chekuparidza kune vakadzi? Who are you? Anzanu mabasa apostle chapter 2 inobva yataura Peter ari kutaura kuti abvunzwa zvinoreweko chii chiri kuitika. Peter akati ndo zvakataurwa naJohn kuti nemazuva ekupedzisira Mwari wachadira mweya mutsvene wavo pamusoro pe all flesh, pamadzimai, pavarume, pavana, pavakuru, pavatana. Now kana mweya mutsvene wagara mondo church board ndo ichadecide kuti ma spiritual gifts evarume ndeaya, ma spiritual gifts vanhu vaMwari ngatisunukei. Bhaibheri haridi kuitwa theology on one verse, one writer and one book. Let's encompass the whole scripture. Ne revelation, you discover my difficult passages of scripture. Anogona kusanangurika zvakanaka when we see a larger picture of scripture. Yapera. Zvaubererwa here. Aiwa, mufundisi Nyati namufundisi Umba. Aiwa, mamira. Ndafunga kuti uri mwashatinetsa. Ndatoshapiswa shuwa. Tinotenda Nyati, maybe just pray for us. Amen. Yeah, the times that we are living in. Yes. Zviri kuitika izvi. Mwari vatibetsere. Please pray for us. Baba makanaka okumusoro kudenga. Shoko renyu ibenyu, imuri wapenyu. Tiri venyu, tiri vatera, tiri vatete, pane zvizhinji. We ask for your power, we ask for your enlightenment. As we approach the end of time, confusion ichaonda pamusoro penyu. Correct. As a clarity shoko renyu ndo yatinopanga nekutsvaka. Zvinoponesa tiite kuti mwoyo yedu inzwe nzara pamusoro pazvo. Zvisina nebasa rese titenderei kuti tizvikangana. Namatirawo brother watsvakei muwabatsire mufambe nawo. Pakupedzisira when you count those that have done well, whether the messages come by whatever vessel, may you find us ready to meet you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tinotenda, may goodness and mercy follow you all the days of your lives. God Amen. Aiwa, tinotenda.
Ndinoona ndatuku dzimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo Timeiro ndariona iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa ndawana upenyu tsva nyanzvara parake zvitema zvese zvapera apo padzimeiro dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa ndamuganda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa